Haleluya. Mwari wedu ni Mwari wakatendeka. Vakanga vakaronga kuti vachange vari pano papinda ndivakusunza muoko tona. Haleluya. Haleluya. Saka mamusina kuronga. Saka sunza zvemuoko. Vakanga vakaronga kuti vachava kupinda ndivakusunza maoko. Haleluya. Haleluya. Makagona nokuti Mwari vakakutendera. Haleluya. Nokuti tinoronga asi Mwari vanopasisa. Haleluya. Kuronga ndaa ndokwedu asi tokumbira Mwari kuti Mwari zvataronga izvi chiitai kuti zviitike. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka, tinoda kutenda nguva inoyi. Nguva yemasikati ano. Pane vari kufara? Kana pano kuti vanofara ngavaimbe chimbo nai? Nyimbo yezvitinzwa vari kufara. Iro zuva